Ndinokumorosai mose muzita raIshe wedu Jesu Kristu, kune vari kutiteerera pawayiresi ino nevanotiona pamhepo. Zita rangu ndinoitwa mufundisi Shonhiwa, chibva kuAFM in Zimbabwe. Rega ndipe kuremekedza kwangu kune mukuru weduwo zvakare Bishop AD Madao. Ndauya pano hama dzangu kuti tigoverane izwi raMwari wedu Ishe Jesu Kristu. Ndichatora rugwaro ruri kubhuku yavaRoma chapter 8 kubva pa verse 35. Rugwaro rwatinonyanya kuziva tose. Kune vasingazivi rega tiverenge pano. Ndianiko uchatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Kutambudzika kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Sezvazvakanyorwa zvichinzi, nokuda kwenyu tinourawa zuva rose, takanzi tiri makwai anobayiwa. Kwete pazvinhu izvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida. Regai ndinamate. Ndinokutendai Mwari mandipa mukana zvakare wokugoverana shoko renyu nehama dzangu. Ndinotaura Mwari kuti risvike muhana dzavo, tose tigorinzwa, imi mugokudzwa nekusingaperi. Amen. Hama dzangu, pano ndine nyaya yandati nditaure nemi. Ndiri kupa musoro wenyaya ndiri kuti vakundi nokupfuurisa. Kunyorwa kwerugwaro urwu rwachapter 8 ravaRoma runoratidza kuti kereke yapavaRoma yakanga iri kereke yaimbosangana namatambudziko apo nepapo, zvikuru sei ekushungurudzwa maringe nemanamatiro avaita. Zvinotendwa kuti vari pamazuva amamwe madzimambo akanga asinganzwisisewo kunamatwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Asi ndo kereke iya inonzi yakatangwa navatendi vakanga vatendeuka kuJerusarema vaenda kuPaseka vachibva kunzvimbo dziri kure naIsraeri. Vaendako vakasikoona kuparidzwa kwevhangeri kwakaitwa naPeter. Ukaverenga chapter 2 kupera kwayo, vanenge vabvunza Peter kuti zvamatiparidzira toita sei tabayiwa neshoko? Akati, tendeukai mutende kuna Ishe Jesu Kristu, wakafa akamuka. Imi nevana venyu mugopiwa chipiwa chaMweya Mutsvene. Saka kereke inotendwa kuti vachibva kuJerusarema vakanova nekereke yavakanotanga kuvaRoma. Vari kunamata asi vachipindana nepakaoma. Ndo pavari kunzi naPauro, ndianiko uchatiparadzanisa nerudo rwaKristu? Akataura pamusoro pezvaiitika kana kuti zvaangaziva. Ukabvunza kuti kutambudzika here, kana nhamo, kana kuvengwa, kana nzara, kana kushayiwa zvokufuka, kana njodzi, kana munondo here? Ukatarisa mazwi ataurwa apa anotaura kushungurudzika kwemhando dzakasiyana siyana. Kuti nokuda kwenyu ani manje iye Mwari tinourawa zuva rose, takanzi tiri makwai anobayiwa. Kwete pazvinhu zvose izvi tiri vakundi nokupfuurisa naiye wakatida, kana kuti iye wakada isu. Kurevera kuti matambudziko hama dzangu anogona kuuya nemuzera wakasiyana siyana. Ndinogona kunge ndiri kutaura nemumwe ari kushungurudzika nenzira yakasiyana siyana. Pamwe mari haisi kuwanika, nzara yakapfunya rusero pamba pako, pamwe uri kutambudzika, pamwe kurwara kwomuviri, pamwe inhamo chaiyo, pamwe unovengwa nokuda kwokutenda kwako muna Jesu Kristu, pamwe unoshayiwa zvokutofuka chaizvo, hauna nhumbi dzakanaka, unonzwa sezambiringa munyemba uri pakati pavamwe. Pamwe pacho injodzi, wakaita tsaona, wakakuvara pabasa. Woti zvinondiwira sei ini ndiri munhu anonamata? Rega ndikutaurira hama yangu kuti pazvese zvatiri kutaura izvi, hakuna kana chimwe chete chine simba rekukusepareta, rekukupatsanura kana kukubvisa parudo rwaJesu Kristu. Iye wakatida hama dzangu, wakatida kusvika pakuti tigova vakundi pane chimwe nechimwe chatinosangana nacho. Ndiri kutaura kune mumwe munhu ane mwoyo pamwe wakaneta uye wakatoremerwa. Unoti, nhai Mwari, zvinogoneka sei kuti ndakatenda mamuri asi ndichiwirwa namatambudziko aya?
ndopataurwa kunzi sezvazvakanyorwa kuti ava vanhu vakarurama vanogona kutotambudzikawo, vanogona kutoremerwawo, asi pamusoro pazvose isu tiri vakundi nokupfuurisa. Hakuna chinhu chinogona kukurira kudiwa naMwari, hakuna chinhu chinogona kukurira kutsvakwa naMwari. Johani chapter 3 verse 16 inoti Mwari wakada nyika naizvozvo wakaipa mwanakomana wake oga. Hakuna akanyora tsamba kuna Mwari akati tiwe motibetsera tanyanya kutadza. Mwari murudo rwake ruzhinji sezvinorehwa navaEfeso chapter 2 kuti Mwari munyasha dzake zhinji wakakumutsai nekuda kwerufu rwaJesu Kristu. Zviro kwazvo makaponeswa nenyasha kubudikidza nekutenda. Kurevera kuti Mwari wakaita chakakura kudarika matambudziko atinogona kusangana nawo. Ukaverenga bhuku yaJohn chapter 4 pavhesi 4 inotaura, Johani uchinyorera imwe kereke unoti imi vamwari, muri vamwari vana vaduku, kuti imi muno muridzi wenyu ndiMwari uye makavakunda nekuti ari mamuri mukuru kudarika ari munyika. Vana baba nanamai, vakomana nevasikana, zvese zvatiunganira, isu tiri vamwari, isu muridzi wedu ndiMwari, ndiye wakatitora wakatisa parutivi. Ndo mhaka Pauro uchiti paizvi zvose zvakatikomba izvi tiri vakundi nekupfuurisa nekuti wakatida, tinokurira nekudiwa naMwari. Vana baba nanamai, nhamo ngairegere kukupa kunyunyuta nekudhauta kuti Mwari unondida here. Mari ikashayikwa zvire kuti Mwari hakudi, rufu rukauya zvire kuti Mwari hakudi, minondo ikauya zvire kuti Mwari hakudi. Ukaverenga history yechechi yapavaroma, vanonguva dzavakasvika pavakanga vachishungurudzwa neutungamiriri hwaivapo mazuva ivapo pamaringe nekutonga kwenyika, vamwe vachiurawa nomunondo, vamwe vachidimurwa musoro. But Pauro unopa kushingisa, unoti chero kava munondo, paizvi zvose tiri vakundi nokupfuurisa naKristu akatida. Nekuti tinokunda sei? Tinokunda nerudo rwaMwari. Iye wakatida kupinda murufu. Ukaverenga Bhaibheri unozonzwa chapter 15 yaJohani inoti ushamwari chaiwo ndewekuti hama inorasira hama dzayo upenyu. Kuratidza kuti Kristu paakauya haana kuremekedza upenyu hwake, wakaurasha uri level yerudo, chiri chipimo cherudo kuvanhu vakadiwa naMwari. Saka ina handigoni kufuratira Mwari nekuti nzara yandipeta, handigoni kufuratira Mwari nekuti handina zvekufuka zvakanaka. Rekani kutsanangure kuti zviro Mwari hakusii wakadaro. Ndo mhaka Pauro ati paizvi zvose tiri vakundi nekupfuurisa. Ukanzwa pakuti tiri kukunda, hakuna nhamo isingakundiki, hakuna kuvengwa kusingakundiki, hakuna kushayiwa kusingakundiki, hakuna njodzi isingakundiki, hakuna rufu rusingakundiki. Nekuti naiye Kristu Jesu wakatokunda bwiro nokuora, wakatokunda rufu pachezvaro. Ukazoverenga mapisarema chapter 34 verse 19 inoti matambudziko evakarurama mazhinji kwazvo, asi Mwari unovarwira nekuvakundisa pana ose. Vana baba nanamai, hatina kuya kuzoona Mwari, hatina kushevedzwa naMwari unotisiya mumoto, hatina kushevedzwa naMwari unotisiya tichikwangwaya. Mwari uyu rudo rwake runopindiridza kusvika pakutiyamura patinoremerwa. Ukanzwa Peter unonyora achiti isai kutambura kwenyu patsoka dzaKristu Jesu nekuti une hanya nemi. Vana baba nanamai, ndaizokurudzirai kuti hazvina basa kuti uri patsegwende iri papi, uri pangwavaira yerudzii, Mwari wedu unokuyamura nekuti wakakuda. Unoziva kana wadiwa, munhu iye yakuda unoisa upenyu hwake panjodzi, unoisa upenyu hwake parumananzombe kuti agone kuyamura, agone kubetsera waakada. Ndo zvinoitwa naMwari wedu. Nazvino Mwari uchiri kuyamura, nazvino Mwari uchiri kubetsera. Tariro yako ngairegere kumedzwa namatambudziko akakukomberedza. Tariro yako ngairegere kumedzwa nezvinhu zvaunofunga kuti zvakundiuraya. Mubhaibheri tine menzanzi vevanhu vazhinji vakayamurwa naMwari mumwe chete iyeyu. Kana Mwari wakuda shamwari yangu, haangokude chete oti saka chindidawo, unopinda newe mumoto. Ukaverenga kubhuku yaIsaya
unoti pamuchapinda nomumoto ndinenge ndinemi, pamunopinda nepamvura dzinopenga ndinenge ndinemi. Mapisarema 23 oti kunyangwe ndikafamba nepampata wemvuri werufu handingatongosye chinhu nekuti imi muneni. Ndoda kukupa tariro, ndoda kukusimbaradza kuti shamwari yangu paizvi zvose izvi tiri vakundi nekupfuurisa. Shamwari yangu ini newe takagadzirirwa kuti kana topiwa migove tichaipiwa nekuti takakunda. Unonzwa kubhuku yazvakazarurwa inoti vakakunda vachapiwa mubayiro wekuti newekuti. Pamwe pacho unoti uchapiwa dombo rakanyorwa zita rekuti iye yoga ndiye unoziva. Pamwe pacho rinoti vachanyorwa pahuma. Pamwe pacho rinotaura zvekorona. Ndikukutaurira kuti hakuna wakada Mwari akasakundiswa paupenyu huno neupenyu hunouya. Vana baba nana amai, upenyu hwatinahwo une zvinhu zvizhinji zvinotizama, une zvinhu zvizhinji zvinotiedza, une zvinhu zvizhinji zvinotiremera. Kune vamwe vakafa misoro ichiswa pamiti vachitaura kuti handigone kuti no kuna Mwari wangu, handigone kudzoka pafungwa dzekuti ndakadiwa naMwari. Unogona kuvengerwa kunamata chaiko, kuti munonyanya kuonererwa, munonyanya kuenda kuchechi kwenyu. Izvozvo regera kuzvisa pamoyo, isa pamoyo kuti wakadiwa naMwari. Kana wazviziva izvozvo unova mukundi nekupfuurisa. Kunonzi mukundi nekupfuurisa kuita sei? Hakusingori kukunda kuri ordinary, hakusingori kukunda kungori pajikerere. Kukunda kwakapindiridza kwekuti chero nezvisati zvauya wakazvikunda. Tine kutenda nekugadzikana matiri kuti hakuna chinhu chinotibvisa uye chinotiparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu. Vana baba nana amai, simbiswai namashoko aya kuti tiri vakundi nekupfuurisa. Paizvi zvose hakuna kana chimwe chete chinotiparadzanisa nerudo rwaJesu Kristu. Rega nditende Mwari tikotamise uso ndinamati. Munoshamisa Ishe wedu. Tinokutendai nekuti Kristu wakauya, ukafa, ukavigwa, ukamuka. Zvese zvaitirwa rudo rwenyu kuti ruve pachena kwatiri. Zvino takarugashira. Tinomanikidzika Baba nguva nenguva, asi kubetsera kwenyu hakuzi kure nesu. Ndo maka Pauro achiti kutambura kwenguva ino hakungazoenzaniswi nekubwinya kwenguva dzinouya. Ndinokutendai Baba vangu kuti hakuna chinotiparadzanisa nerudo rwenyu. Imi makatida kubva nhasi nokusingaperi. Makatida kare. VaRoma vanoti changwe tichiri vatadzi, zvakadaro Kristu wakatifira. Nedziri kundiona tiri vakundi nekupfuurisa. Kudzwai nekusingaperi Baba vedu. Mutipe kushinga, mutipe kutsunga. Muzita raBaba neremwanakomana noromweya mutsvene. Tese tichingoti ameni. Mazvita Mwari wekudenga kuitire zvakanaka.